mwana wakwane nyaya hapana haichazi kuzvivunga asatia no isusu takauya tichiti tauye imwemwe kuti uye nemwana wanyu uye kudare kwedu kudare uneni hatizi kuti taakwende kosunga imwe ndimwe aiziya zvokuti mwana wakaendeyo mhuri yangu ngaiungane ndambomubvunza mungai ndakataure madzikoma acho hainini ndakataurire madzikoma ake ndakataure kuti hai ngekuti ndakaasire muzi inini kuti sarai nemuzi uno kwasara nemuzi uno pane chinonga chaitika chemunonga makorera munouye kwendiri saka ndakamuronzera zuro ena mwamiruka ndizona mwamiruka imwimwi ndakamuronzera akati ini ndabatika ndikuende Harare ndautuma inotumireyo right panapa haazi kuuya uye wakauya uno wacho handisi kumuona handikuti uri pari manje nekuti ndaiuye kunyaya yemunhu wakauya uno une ndava yacho handii ndiwe ndakabve kuti hai ndo takati ai wandikoke ndiuye uno ndakabvunza kaya kuti wandisungisa ndiani hapana akasungwa baba ngatiwirirane izwai mirai henyu kutaura nyaya iri panapa isusu yavo yaisitaurwa kuno pane vanhu vakauya kwemurimi chititsanangurirewo zvakaitika ini ndakataure kune mwana wavo unoti ndiri wekwamashanganisi zita ringatoposheka zvaro echiuye kwendiri unoti baba angu akanga ati akurwara choti mwana wangu mukasara mweizoshupheka isusu tisi takauraya mwana wekwajumbururu aiya mukomana tikamusungire mapuwe tikakande mudziya mangezi angauya angade kutsvarano angarovhiswa nebasa kuti tsvakai mwanawo timuone mamungezi angatenderera angamushaya ino baba angu akazoti akude kufa angati mungazoneseka ngenhando ineyi yemwana wekwajumbururu tisi takauraya tikamuisa muchigayo saka inini kuzoziye kuparadzanisa kwe ndikati ano mwanangu zvotaura zvinozwika endawo uya nababa ako panapa ndizwise nyaya yekutaura kuti iwe uri mwana angapetuka angauya ndikanyora netsamba inini angauya angati havasi kuuya baba vaya akaramba kuuya akarambe kuuya tikatizoti last week tikauya panapa iye haazi kuzouya futi asi wakanga achizi wabva pano indisi pano tikachiti vanhu vanaya ndo pakazochipo endeyo wemene unasokoreketa naasharuka muri asharuka mwedzi une makore mana ndikati 80 akati endei motaurirana muye naye musharuka wacho aziye zvekutaure mwana wake padare panapa handicho ndizvo saka ndo peinoisiyira apapo inini ndakazomiruka kuuye kwomuri ndikachimutauri mwana wanyu ndiye akauya kumhatso kwangu ini handisi kuenda kumhatso kwomunhu kotsvaka kuti wakauraya mwana muzukuru wangu ndiya ngokuti wakauraya iye mwana wehanzvadzi yangu inini buda ndibude neinini 1965 yeah. Saka imwe ndaingoti munochikokodzana nemuri yenyu kwaite chironzo hambai hanangu ngokuti ndimo mukuruzvo evai iye wakataura kuti echiwe mhatso pangu wakati mukuru wedu ndi Joero Mashanganisi kutaurayo saka inini kuti ndichaziye kuti ndochikokorodza mhuri yenyu kuti gogogo torai uyu imwe ndi munochiziva kuti pabude chironzo hambai mhuri yangu mwochizwa mwouya zvese mhuri iwo wakaendeyo zvakazodai zvikadai muchitaurirana ini sisu hatikoni kugare this statement yokuti mwakauya muchinitaura kuti tisi takauraya mwana wako kwajumbururu muzukuru wangu kwakuchinyarara nazvo ndonyarara nazvo sei mwandipe chisware chendisikakoni kungwarira pedzai chisware chemwakatipa imwe ekwamashanganisi tapedza hwiti inofonyewa akareba mwambonywa ndiwo aiwa ngatipingure changamire right ndoreketa here kwaidaira mare daira apa paakauya pano haasi kubvisa soena dairapaangomangara panapa kubvunza hangu handisizipokana namambo ini haana kubvisa ngokuti akataura tikati iwo chidai akatana mari waiti haana mare iye auya nendava yakakure mukuriwo
akati baba ndiwo anoyachigadzisa saka baba mwapo ngatifambe tiite timaidzane netime titi gagaga ndinobvisa ndambooni Ndikakorera ndikakorera kuzwazve hapana chinobatsira ndinokuzwa nyaya ndiyo yataurwa apa yazve ndiyo inodokuri kuti haakauya ena wakauya kuti handina daira richauya navabangu iye ari yauya komanga nendaya mwana wenyu pane zvakashata rochidara jumburu nasekuru wako unzani vanganeide kuziva ngokuti handikoni kubvise chinhu chendisikazi daira racho imari handina ne20 handina 40 handonyepa handisi kuzive kuti haazi kubvisa paakauya uno changamire zita ndeni ichoyo mahlanganisi 20 manyora pane chikwereti che$20 chidairaitiso mudairiro wangu unoda changamire mwana wowo kuuya kwake unouya echiti ena wakauya nesoko rezvamunesa here kumba kwake kwendiri ndochiramba iye wochiuya uno unoguma echiti ndandouya nendaa yangu yekuti baba angu akauraya munhu ndi baba ake pea anobhuya handini pini ndi baba ake wakambouya here chiti hai pane nhando yondinesa inini kubvunza hangu kuti wakaguma echirekete maziko here kwemuri imumuchangamire ini ndomurambira wochiona kuuya uno apa musoro haasi kutaura kudariba ili akaenda sasata mhomo hazvisoda kupedza dunguva yakaita kuna asatiya baba imwe hatitaure sisu nyaya yekwadzumburu munoiziya hapana chinotombotoziva kutozwe ndava yekwavajumburu kuzwa ndiasatiya wonini mwana wakaenda kuna asatiya mwana wenyu wazi mwana wamukoma wangu mwana wenyu mwana wamukoma wangu saka ndati undabvunza asatiya ini saka ndabvunza asatiya uri pano here mwana wamukoma wenyu mwana wamukoma wangu mwana wenyu ichocho ndotenda changamira mwana wangu eya saka mwana iyeye imimi ndiye akauya achienda kuna chavo haapengiba ende nyaya yaari kutaura inotoratidza kuti inyaya yakaitika but chinoitika ndechota mwana wakuri nyaya dzinenge dzakadaro mune musikadi kuti dzinge dzichibuda bhozi mine masirwo edzinenge dzakaitwa nini asi isusu kana tinyari kwedu tine zvimwe zvinhu zvetaitoti tiri vana vadiki kudai taingozwa zvichitaurwa asi vakuru vacho hakusisina havo asi unoona kuti nyaya iyoyo payaingotaurwa kana ikataurwa waindozwa kuti nyaya iri kutaurwa apa ndakamboizwa usinei nei nayo imi muri kutaura kuti kubva nguva iyoyo yese kusvika pemasvika apa hamuna kumbozwa kuti kune munhu wekwajumburu wakaurayiwa nemunhu wekwamahlanganisi changamire kutaura chokwadi pamberi pamwari wangu handina soko randakambozwa kana gore rimweni ndochibvunzisa inini ndasungwa inini ndiasatiya kuzwa unodikana kudare aiwa mureketero temu zvingazviruti pamwe mukazototi aiwa mbonini kungakorere mureketoro changamire kungakorere mureketoro ndizvo zvoitsoke ishona right ndazwi inodikana kudare mwazwa ndakabvunza kuti ndiani wacho unondide kudare kozi mwana wako ndava yacho ngeinyi hazisi kubuda kusvika kwazouya vanozi vandarera
vandarera vaguma ndakati inini handizvidzi dareni ndinoenda kudare nekuti ainonga ndadaidzweyo asi ndisikazi kuziye ndava yacho kuti ngeenyi handikoni kuenda ndisikazi kuziye kuti ndiani wandisungisa kudare kwacho kundidaidziri kudare handikoni kuenda hemuyoti mwana wako ambori anani hoti wonini izvozvo haungachabvunzi inini unobvunza Asatiya hino chibvunzo zaisoko kuna Asatiya kuti ndizwise ndione umirukire panapa chokwadi vakafona vanonzi andarera vakafona kufonera Asatiya afonera Asatiya vodaira adaira Asatiya ndoti ngandirekete nawo ndeichireketa ngemazwi etakamboreketa naAsatiya pasure kuti Asatiya imwimwi hani ndakabvunza zviya here kuti hai unokondisungisa ndiani enda yacho ngeenyi mukati hai unozorizwire handikoni kuhambiremo inini ngekuti ndoda kuziye ndava yeinosungirwa nowandisungisa kuti ndione kuhamba ndeiziye zviripo kurekete kunani kuna onenya ndakazonyora imeseji ndikaisira neairtime kuti vaone iwo chozoti vochireketa zvinezvi vakati foni yavo yakadini yakazowire muini mutoilet saka vasikazi kuzodini kuzvipindura right zvaitike izvozvo vonini takagara kusvika vazouya izvozvizvi vochiuya kubeni ena mukomana uno abva uno ino wakauya kumba kwangu ino ndine munun'una wangu vairi ena mukomana unoenda kubva uno abva uno ino unozi Devi kana ariye wakati ndabveko ndasungwa kwani kwaSaurombe saka ndauya panapa ndimuronzere kuti ai masoko endakasungirwa ngeanoti toti chibhuya masoko ako haangabhuya hapana chaakareketa asi apedze kuchema ena kuchema kudai woti ndikareketa masoko ari panapa haangamushatiri here mukandituka ndikati uchirekete chironzozve kuti uchirekete chironzo chaureketa unotukwa ndiani endi dai chaiye mushate kuhamba chironzo unofanira kutukwa ere kana kuti unofanira kupangana ngoti tiri mumhatso mwedu pera wochirekete masoko ake ano manje unoti hai inini uone ndakauya nemari navabangu tiri varongomuna tikauya mumhatso mwako iwewe ngekuti hai ndiwe dangwe raonini rapenisera vangu vanozopenisera ini vaizopenisera takauya nemari 25 cents not 25 cents ngandibhuye ngezita rayo remene 2 na 6 ndikauya tikaise pasofa yemwakagara iyo wouye kupendura ndiye hefuti woti sofa yemwakagara asi andiyopima ndinofunga maane dzimweni sofa ndikuti iso hausi kuona kuti inyowani yesofa kazi akauya nemari panapa takauya nemari panapa baba angu toenda mwatiperekedza imwe voti hai mukazwa kwaitika rufu musauya panapa musauye kochema ngekuti hai 25 cents inei tabva nayo kung'anga yabude muchikwama mwangu inini yabudiswa muchikwama mwababa ake ona baba ake ona aimutaurira wawo kuti hai munoona zvine ndakuda kufa ndakauraya munhu kuchiisa mumhatso mwangu inini manje zvokuti ndine nyaya yetinayo panapa inyaya yekuti mwatime mamusukuru handina kuzwa mwati nyaya yamuizivi handizi kutoizwe kubve ndabvunzisa kuna Asatiya uchonditsanangurire kuti yakati 25 cents makaizwa kuna Asatiya kuzwe nyaya ino kana ye2 na 6 ye2 na 6 ndiyezve abva uno manje ndokutoti munochizwa izvo musati ndakazwa ndaAsatiya aiwa kuti ye2 na 6 kuzwa ndiAsatiya ngeyekumba kwenyu kai mwana wenyu ka mwana wangu aimutaurira nyaya yacho ka achibva uno kudare kwenyu uno wanga abva kupi but zvino petinoda kujekesera ngekuti mwati imwimwe makaizwa ndasati Asatiya haatorina nyaya ba munhu utori nenyaya mwana wenyu ndozvemene chaizvo saka nyaya ndokutoti muri kuiziya nyaya unoziva kuti nyaya yakataurwa 5 years ago nenyaya inonge yataurwa 5 minutes ago wakutoiziya
ya musati handizivi last week kana kuti mwedzi wapera mwana wenyaya yakamutaurira mwana isusu hatisi paargument iri pakati penyu nemwana va nyaya yedu iri pakuti ava vakanga vachigara upenyu hwese. I think we might need a point of correction. Mwana uyu akachaika 1965 kana 1972 ko 72 patera ni mistake yemazita apa yenguwa. Okay, 1965 1965 fine. Okay, imimika awa muzukuru wavo akafa nguva iyo auraiwa ndimwana Mashanganisi. Nyaya yobva yangotsipika obva yagara yakadaro bva zvaenda kuita kuti mwana iyeyu wamuri kutaura iye akazouya kuna sabhuka wavo une zvakamunetsa ndokubuda kunoita ngozi ikoko. Yabuda ngozi iyo yeyu imimi mwana wenyu muri kuti makazoonana naye abva kunoko achimutaurira nyaya iyoyo. Ndiye wakaita wemwakatanga kuzwa nyaya iyoyo mwana iyeye. Honini handisi kutanga kuzwa ndiye nyaya iyo. Makamboizwa? Aiwa ndati pendakafonera baba aonya mutape onya vasatya ndo vakandironzera kuti hai nyaya iripo ngeyakati auya andarera kuwe kwendiri mazwa ndo akanditaurira ndikutaura kuti kumashure ava nyaya iyoyo mumusha mwenyu imimi hamuna kumbobvira makaizwa apa haina kumbotaurika hakuna kumbotaura imimi munoita zvechechi here kana kuti munoita zvechivanhu kana kuti zvinoite zvechechi asi pendinode kureketa ngepekuti handizi kumbonga ndakambozwa ngenyaya yekuti kune zvakaitika mumuzi ndiyo ndati hai umbori pari ena nyakuuya uno baba onisati akati hai mwaifana kudai mwauya nemwana wanyu ndimwi munokazwa apapo imimi wakauya achitaura nezve 25 cents ndiani mwati wakadi akauya achiti takasiya tandonese ndiye atobva uno ndiani kuimuona musanzvenga mwana wamukoma wangu ndiye wacho wakaenda kuna satiyazve ndinoti ndiye handichazingi kuti ini wakauya ndidhevi echiti ndakwasaurombe auya akauya akamutaurire nyaya yanga adaitirwa kuno achitomutaurire nhoroondo yacho kuti akauya mumba mwenyu imimi nababa ake handizve vakaita nyaya ye2 na6 iyoyo zvichidai zviri zveurombwa zvawakanga wakaita handizve muchibva mwatozviziva imimi kuti pakaurayiwa munhu nyaya yerutaurwa ndokutoziva kwacho kwamwakatoita ipopapo kuti iya nyaya yerutaurwa mufanhau ingozi nyayasiyomba munhu imwimwi tinozi ngozi munochiziva chinozi ngozi ndinobachiziva ende handichidi haasi kuuya echitsanangura inyaya yekuti hai kwakaurawa munhu haasi kuuya idaro wakati kwazi hai takati hai nababa angu inini takatora tiri 4 tatati hai onini kune zviri kushata kumhatso kwedu saka takaenda kuti hai ngezvekwani ngezvekwapenisera kutaura baba angu inini saka takaenda kuti hai ngatiende mari ino kudangwe racho tiende koiseyo kuti hai abatane nengozi ino iyi asi techibvepo mai yacho ofa mai yangu ochofa chakwadi akatofa right mirai makadaro mai imimi afa makafara here dai zviripa inotochema peya kuti mukomana unoreketa mari wakatouraya mai yangu mai enyu imimi akafa imimi zvikakugumburai mai enyu akafa ndimwe maamuri mwana 1 mumba mwenyu namai iwayo muri 1 mwati mumba mwenyu maamuri angani akabarwa nimai wakafa 6 varipi wamwe wacho 4 tiripo 2 hapana mai enyu inini pachivanhu mai wenyu imimi mafire ewakaita hawana kufa zvakaswatuka unyepa here mai yangu inini haasi kufa zvakaswatuka chakamira
Avazi kupera kuti ndakazodzamise kufunga areketa mukomana uno. Amune besi. Ndikakubvunza munopindura izvozvo ndichenda. Ndikandichida kuti mutsanangure ndokuti dini? Tsanangura. Mukamuchipindura mungopindura. Mai yenyu afa inini ndichitoziya chimwe chivanhu. Munhu anenge ari mukuru kudaro aine vana vanosvika 6 varipo. Vasina kuzviona mushe kufa kwamai avo. Mai ivavo handoni inini kazhinji kacho vachiikwa musina kufamba. Munoto vafa pachine zviri kutorongwa munenge matoenda kuna ana sekuru. Bhozi mai imwe havasi mai wenyu wekwana mashanganise imwe mai yenyu ane kwaaitobva. Munonga maakutoenda nemishumo handizvo. Kotaura kuti dzatiputsa kunoku muchitobatana naana sekuru. Ana sekuru acho anototaura kuti imwe hanzvadzi yedu iyi chii chaitika. Pakatogarwa kadumba. Makatogara pasi. Vana sekuru nemimi. Hamuti munhu akafa nhasi na8 mangwanani na2 atowigwaka. Panoita kana mazuva mairi matatu munhu mukuru ngoti kunenge kuchida kudaidzwa mwaruko. But during that period inini mazii rangu echano panotofambwa emergency. Kana patadza kufambwa just before burial, immediately after burial. Pamakawiga mai yenyu hamuzi kuende kumubvumo here? Vakaendiwa kumubvumo. Maitsvake. Handiti vano itsika yekuti hai panofanira kuendiwa kumakuwa. Makuseni aya. Kunoenderwe. Vakaendiwa haninga zero renyu ramuzodi kunoenderwa. Tsanangudza zvingapinda. Chiregai ndimutaurire purpose inoenderwa kumubvumo ngekuona kuti hapana royera akauya kodya mai edu. Panoti papedzwa guva rafusirwa zvese zvapera panozi madzimai vhunai mitipotsvairwa. Tsvaira guva. Mangwana mukauya mukaona paine tempering yakaitika pakatsikwa pakakwarwa potozikanwa kuti pane zvakaitika. So already point yandoda kuedza kumuratidza ndeyekuti mangaenda kumubvumo manga mutori suspicious. Ukaona vanhu maakufuma kuti mangwanani hande kumubvumo kamuri suspicious. Ende maenda kumubvumo muri suspicious mukanyasvika pasina tempering yaitwa paguva pacho still maakutofamba. Vana sekuru vanenge vachida kuziva chaitika kuhanzvadzi yavo yanga iri kumusha kwenyu. Imimiwo vana mune muchida kutoziva zvaitika kuna mai venyu because mafire avo sevana like you saying anga asina kuswatuka. Ende vana sekuru vakatozvionawo futi kuti hanzvadzi yedu mafire yadini yaita haana kuswatuka. Makaita sei? Hamuna kufamba here imimi naana sekuru? Kana musingafamba naana sekuru, ana sekuru anogona kunge akafamba ega, imwimwe makafambawo mwega. Whichever way makadii. Changamire, handidi kurekete zviro zvetisina kuita. Isusu hatina kufamba, masekuru haana kufamba nesu. Haasi kumbotiti ngatifambe kuti tainga takamire pandau yechikristu kuti hai isusu munhu afa hatifambi asitozoite nyaradzo. Chikristu chinoende kumubvumo. Chinoenda. Chikristu. Atobuye chikusaiti kwedu kuZion. Aiwa, Chikristu izwaika Chikristu musatora chenyu munaziva kuti chechi tinayo futi. Hakuna mukristu unoenda kumubvumo ngoti kuchikristu kunoti wafa hana chaachaziva basa atopera. Hakusina. Imimi kuti mwakamuka kuenda kumubvumo chivanhu. Kana kuti chiri chianhu Changamire, vakaite chianhu chendisikazivi inini hangu, asi takaenda kurubvumo, takaenda shuwa. Right, amuchanganise nyaya iri panapa pane nyaya yengozi. Sekuru muzukuru wakafa ari panapa. Ana enyu akauya kumba kwawo. Chakavaendesako ingozi iyoyo zviri kuavhiringidza. Imimi sevanhu vakuru pamwe mune musi kuzviona zvisi kukuafektai kana kuti kudini, asi vana ivavo vakaenda vakanotaura zvavakataura. Umwe wacho abva kuno akauya achimutaurira
kuti isusu zvakatoitika munhu akatourayiwa ngozi yacho ikatotanga kunetsa nababa tikauya mumba mwenyu munomu tikadai auya achimutaurira izvozvo mwana iyeye makadii hamuna kufamba futi handina kufamba ngekuti wakauti auya ochoenda ndo pakazoguma ava kube ndichade kutovakokorodza kuzwa kuti hai chimbori chinyi chakaitika ngekuti hapana ndaa inoziya inini izvozvo ndinotoshamiswa peya kuti hai ndaa iri uno ino inofanira kudai kuti hai akauya munhu aone zvamunetsa kumhatso unouya peya mumuzi kune zvonetsa kune azukuru kuna ana mbuya kuna ana atete inofunga misha inoda baba muri kurebesa ndati peni wani ndichidoti mutsanangure ndinokuti dini tsanangura musatitsanangurira zvakawanda munoziva kuti mwana iyeyega anogona kunge asikaiti zvechechi zvemunoita une kwaakatoendawo iye aine zvatomunetsa akadini akatobva aona kuti nyaya yangu ika pamwe munhu wacho unenge ari kutotaurwa anenge atoripo ende kuti aende kumunhu wacho zviro izvozvo mukazvitarisa 1965 kusvika izvozvo izvi 2025 hatisitori kuma-60s zvinhu zvanga zvichingovharwa haizviona akaona chabuda otsindira aona chabuda achivhara vanhu vakuru muchivhara icho vachaona kuti vanhu vakuru varudi vari kuvhara vachaenda kobuda pamwana izvozvi zvichabuda pamwana pacho paipai maakutanga futi kuchivhara chiri kudobuda mwana wacho chichingotendera but mavharikiro acho akunetsa ngokuti iyozvizvi yamota yatotushuka yatobuda manje saka pauda kuti pachionekwa zvinhu nyaya iyi haina kumbotarisana nemimi directly nyaya iyi yakatarisana nemhuri yenyu against mhuri iyi imimi munenge maakupersonaliza nyaya iyi kuti pamwe isusu tiri kuda kukuti mune mhosva imimi but toda kuti tionesana kuti ana mahlanganisi pane zvinhu zvinomira mushe kumusha kwenyu zvinoenderana nengozi yakadii yakaitwa nevanhu vemumusha menyu kune vanhu ava saka isusu chatati kutarisira kubva kwamuri imimi isi compliance yekuti tichionera pamwe chete kuti problem isini zvadai hanzi chati homu chatoputika nyaya iyi yakuda kuti pachoni watipoti taura tizvo mwange mwawe zvakanaka ngorundo mwatopinda yai 25 cents ka ine chinangwa chiri mufamily chemunotoziya zvazoite komubatai pamwoyo kuti mafira akaita mai yangu handi mwazona kutaura kuti mutori nenyaya imwe musikuda kubudise zvakanaka ndaifunge kuti muchadai changamire hemwatopinda anhu aya kuyamba akaita mwatoita ndaakutitoti tifambe pamwe tichitoitsvagawo kuti iri nyaya inokurisaka mwana unowo chitouya totodaidza sefamily ngekuti anhu acho zvakatojeka anhu ese atoripo mototsvage kuti zvinodei pane kuti iwo mucharera kuti handina kumboizwa ndoti asi tikunasikisiwa pauya akaiswa pasofa yaizwa pasofa mari enei iwo makazomboitera yaipi yenyi changamiro inini handisi kuramba kuti munhu haasi kuurawa ndikarara kunonyepa kuti nguva yevaizviita handingazvizii and uye handigari mumwoyo mwemunhu handisi kuramba ndoda kuti muzive apa kuti ndinoitendera ndaa kuti tati nyaya yetiri kutaura nezvayo munomuka haisi yenyuba musapersonalize this issue. We are looking at this case at a general perspective. Iri kubata mhuri yenyu imimi muri baba muri kuti here kuuya kwemwaita magariro taita mudare muno mutotoite dismiss toisiya yenu haifanira kusara yakadaro right imimi kana muri kuona kuti ingozi nyaya yenyu yawo yakudare nyaya ikanga yaudare musayuza temu yekuti kusungwa muno mumatare tinoenzanisa tichibatsira tichikanzela nyaya yenyu hapana rudumbo sungwa hapana rudumbo ripiswa hapana runongedzwa mune ngozi ana mahlanganisi haisi kukuafekta aimimi directly haisi kuafekta ana yenyu directly saka musinei nayo muri kuti tiri kuita zvechechi asi mune ngozi mumusha mwenyu it is just a matter of time
yekuti imwe ngozi ikaona kuti vanhu ava they are becoming reluctant ka ichaputisa rimwe bhambo ka rekuti munozoti nyaya dai pendakaziya petakatomboonana nasegozi ava muchazoashaya chakara hamungazivi mishona yemazuva anaya chichatsuka imi muri uchirera chinhu ichi muri kuona zvechiri kuita makambochivhara chikavharika but chaputika hatisati chatsuka mwana akauya achitomuka kuya hakuna imimi ndoda mune makore mangani 67 77 I mean to say 77 imimi mune makore 8 anhu angani akamboya kwemura achitaura kuti imwe tinenguti taka baba angu akauraya munhu takazodai tikazodai imimi pa77 ezi makambozvizwa here zviro zvakafanana handichidoni mutsananguri imwe ndikuona kuti pane benokumbirawo chapana amirai ndichitaura amachanganise munopiwa nguva yekutaura chimbomirai changamira ari kutaura mukana munopiwa hamborambizwiba munova mumanikidzwe munhu kutaura tikakuti rambai muchitaura takanyarara munoda ritimbozvishata saka musandimisaba ndinogona kuti hanhu mwese ngatichibva tachimbonyarara 1 hour muruda kutaura maningi kuti ndiri ndikamubvunza mubvunzo munofanira kupindura maunyura ese ndikamubvunza mubvunzo munonga munotsanangura chechi yacho yakanyanya kumupinda harisi bhaibheri bare tiri kuita nyaya tiri kutaura panapa haitorina chechi ba ndinotoshamiswa kuti mhuri yenyu ngeyechechi asi nyaya iri panapa ngeyeuroyi hwekuuraya nengozi ndo zvetinoda kugadzirisa musawanza henyu kude kudedemura bcause munopedzisira mauzototi confuse isusu chetiri kugarira dare munomuka kuda kukubatsirai kana imimwe muri kufila kuti nyaya iyoyoyo ka iri kubva from the blues it does not apply haina basa let's dismiss it ngatiwirirane because it is good no head and tail takuitiswa headache yeanhu ava ndisekuru ava vakaapproachwa kwete kamwe but kaini achitaurira wega munhu vana venyu imimi wakatsvaga mari yebhazi vakakusiyai mubvunzo wema muri kutibvunza isusu hatisuda kutsvaga kuti wai makasiyiwa akatorota dziri hope kana chii chakamutaura kuti enda kuna sabhuku vanova vari sekuru wemwana akaurayiwa nababa ako uende kohataurira nyaya iri kuda kuitwa apa ndeyekuti nyaya yaitwa deliberate on pogarwa poonekwa moripa vana mahlanganisi kuripira ava vanozoziva mafambisiro vanoita nyaya dzavo but kazhinji like kutaura kwetatiri kuita ava mweya unofembwa wemwana wacho isusu tiri kuzwa makuhwa mahise ichichichi anzani kuziva zita rake panganai iwewe buda muri kuona kuti imimi nyaya iyi handichazivi magariro emaiita kare mwana uyu atorwa aendeswa kudhemu pane madhiri efishi akaitwa nei ndo paakazoya akazoizwa pari kuzi varungu wakatsvaga meaning kuti soko irika rikatenderera chakaenda kohwandiswa kufa nekuvigwa kwaakaitwa mwana iyeye asi kushaika muarea nguva yekuma 1965 inyuzi dzakatosvika kwese but chinoitika ngechekuti mukubata umuka imimi munee musikazive zvinoita munin'ina wenyu munee musikazivi zvinoita mukoma wenyu asi nyaya yekuti kune mwana unozi Panganai wakafa zvisina tsarukano akatsakatika varungu vakatsvaga vakamushaya zvikadai munozviziva
but manga musingazivi kuti chii chakaitika. Now that you know, munobva mati nyaya iyi ndakafunga kuti varungu nei vari kutsvaka zvinhu zvisirichi. Saka nyaya iyi inyaya yakaitika iyi, asi ndaisingazivi kuti ihama yangu, ndaisingazivi kuti zvinhu zvedzinza redu, ndizvo zvakauraya mai enyu imi. Maangu titaurira nhasi kuti munonamata mai enyu nanhasi hamuzivi kuti akafa nei. Mwese akomana muri 6 munonamata, mwati mwasara muri 4. Mwakambo mba mwenyu mwe munobarwa imi, mwasara muri 4. Mwese muri chechi takatiri 6 ehezvo ndati 2 akafa. Hamuzozvitsvaka kuti wafa muri chechi. 4 wacho asara imomo. Amwenyu ichechi futi ngewechechi. Family yedu yakaita yechechi. Asi muna anhu anouraya anhu. Hamutezviise izvo nyaya iri, ndo nyaya iri muno. Onai, izwaika, izwai. Baba Mashanganzi, mwari mwere chizarizo. Right. Hamuzi kumbozwa nyaya yekuti munhu akauraya ropa rake rinodini. Wadi Tati mubhaibheri rinozi munhu akaurayiwa ropa rake rinozorora. Zvinhu chii chinomboitika? harizorori. Saka iro rakutaura izvo richibudire kumba kwenyika. Hamuzi kuona hararambe kuzorani. Asi rakunongedza richibudire kupi? Zvendaifunga baba. Okay, fine. Aura taurai pambotomeri muda kubva mataura wachibvuma tisi. Taura. Ini pazvindishamisa baba ari kuramba kuti mwana iye wakabva kunyika akasvika kwawo baba azvi akati takaise 2 na 6 ndinoona soko iwo anoshama bi mwana mutoro takaise 2 na 6 musofa awa zvaite chechi zva awa anotarisa azvitsvakiba nekuti ngechechi kana pakafa mai avo vakatoti ndikuda kwamwari hawazvitsvakiba ava. Iyo nyaya yatinototaura newe muno iri kutovabvisa padhuze naMwari. Hawaite izvozvo ava ngevechechi straight bhaibheri nehimbu. Wadini pamusoro pechangamiro chechi yavanopinda iziwe sekutaura pandanga vachiita kunoitwa profesi maprofita and profesi ndo zvinhu zvinonyanya kubata zvevanhu vakafa vanoita haundi upenyu hwevanhu ndo zvinonyanya kubata izvo. Chakaita kuti mwana uyu auye kuna sabhusatiya kana nzvimbo ikabaka moto hakuna munhu anotiza achienda kugedhe rakakiwa ba. Munhu anoenda kugedhe ranoziva kuti ndikasvika ikoko rakakimuka ndobuda ndisatsva. Saka kana achiziva kuti gedhe racho rakatokiwa kana ndosvika kofira futi ndiri pagedhe saka anoenda kwakavhurika obuda. Hakuna nyaya yakakura zvakadaro zvekuti vangati hana chavanonyatsoziva vaaya kusvika at this level pasina chavanoti vanoziva. Chinoita ndechekuti munhu kana uri mubhazi pakaita vanoda kusecha bhazi mapurisa iwewe uine zvinhu zvaunoziva kuti pakaitwa searching iyoyo une zvinhu zviri illegal zvavainazvo unoita sengoni unopopota kuti handinokuda kuti nonosachi nenyaya yekuti searching iyoyo inogona kukuisa padisadvantage. No, thank you very much. Inini inini ndade kureketa kuti aya mashanganisire ane pfungwa dzinotenderera. Chakapangidzire munhu kuti auye pamba pangu inini ari mwana wehanzvadzi yangu chipori chii kubve iyo kwarusiti ndati wakakwire bhazi ndazvitaura uye pamba pangu inini ndochitoti iya uri kuchiziva here kuti chaunotaura cho mwana wehanzvadzi yangu haasatochiziva pe kunoyo kureketa kuti ana asati andii munoiti zvokunga munobatsira anhu kuwedzarise nyaya. Tine nyaya yangu yokuti baba angu akanditaurire kuti takauraya mwana wekwaJumburu tingamushandise uchigayi. Hino inini baba anditaurira ndakaona kuti akandisiyire chiswari chokuti chiri kutondinesa kuti taura
eri chiri kundinesa mumba mwangu. Saka ini ndaona kuti inini kunyarara ndindori nacho ndikade kuti kuna akuru angu azvidai kuchita uraya. Ndikati no chimboendawo aedza uye nawo. Wakaenda mwana echo uya asina akati ari kurambirei. Ndikati no chakanaka inini ndakone pajumburu uyu ndotaure masoko ese emwanditaurira pano kuti mwandisire chiswari asi chenoziva ndikuti mwana wehanzvadzi yangu buda ndikude neimini. Saka inini ndakone pajumburu ndotaura ndakaenda kuna muzukuru muzaya uya uno nanyamasiya uya anondimutaure zvaisvika munhu chitaura ndikataurira zvese sekutaura kwendaita handichadi hangu rebesa sekutaura kwendaita kuti wakauya achitaura kuti isi takauraya mwana wangu wajumburu. Ndikati inini ndaona kuti zvinondiremera kuti ndinyarare soko rangu kuti ndakamboedza kuti enda uya naakuru ako haachauri pano kuti akuru angu ari kurambire. Saka zvinotika kunditi ndeseni kuti tinonga tiri dambu asi zvino zviri kuti wadze pamwoyo. Ipapo watiri maonere ndinoita changamira amashanganise ngaimba wapainguwa ngaadzoke kumba kwawo otangire bheki kudaidze mwana wawo maonere ayakaita iwo atombozwa yaafemiri kuti eide kuziye zvakawanda achauya kuti nyaya inei ariwo iri mumaoko mawo adokuivhara handitika chichatotsuka chete sekutaura mwati kuti iwo kuti inini zvatondinakirawo sekuti aya akataurirwa akadzokofemira ingatorei shona yandataura maizraeri ndati sekurava ana mahlanganise muchazoatsvaga mobva mazotadza kuaona but chinenge chakala manje imimi munogona kunga musipo futi nawo muri kuona muri tu nhasi hamusi kuda kuricha yecompromise hamusi kuda kuti tionesane pamwe kune muri kuona unga pane kusungisana ininika pane pakazi polisi iripo inini nyaya yekuti kusungwa mudarika inini handisi kuizwisisa baya katemu iko kahoka handikanzwisise inei inonzi community court and the community yachona ndimi maproblems enyu as community ndoitira toda kubatsira ndozvinotora kuti bambo mahlanganisi hatinei nengozi dzekumba kwenyu hatinei nemi kukudaidzai kwatakaita isusu hatisi kuda kukutongai tiri kuda kuti tienzanise nyaya dzenyu nana dzungururu ava vane ronda ririmo mumwoyo mavo remwana wakafa akashandiswa imimi nechigaya chacho pamwe hamuna unombogaisa hamuna nekuita senenenene but zvinhu zvemudzidza nyaya dzemakamirira muri tu ava vari kutotaura kuti mwana nzvadzi yani haasitori mwana wavo but vari pano nhasi inyaya dzemadzinza dzetinenge tinoda kuti tienzanise imimi mukabuda panapa nhasi bamwe kutoendai nyumba kwani moenda modi henyu mogara amahlanganisi chechi yenyu munopinda chingari Munopinda sanje sori henyu tamudhistebha mirai tamudhistebha mungadai muri kutonamata mwari wenyu motokomborerwa moenda mugara nyaya iyoyi ngatiitonga isina umbodii asi I've got it on record kuti yazoenda kumwe hayo inonga ichizondoenda handidi kuzoona anhu anodzoka kuno ngerimwe gore achiuya kudozotaure nyaya yakasangana ngekuti maitire tiri kuita munomuka ini ndautoitonga ndokare nyaya munozoona weredari ndokara nyaya kaini ndoda kukukwara nyaya dzisu varidzi venyaya wacho inini zvanda ndichitarisira indire maidi nderekuti amahlanganisa anotaura kuti imwe hatidi zvinhu zvinotinetsa isusu nezvinozonetsa vana nyaya yemwataura ikai ndiyo ngozi isingadiwi mumusha ende mabudire yakaita haingobuda zvechiwaiwai pane zvakatodini zvakatoitika hatigoni here kuti tiise misoro pamwe chete tione munhu
kana vana Chimusoro kana vanani vanogona kutotibatsira. Hatingazviiti nhasi. Imimi mauya pano makamirira vana mahlanganisi muriko wakomana nyaya yabuda ukoko yakamira so. Asi chakamire variko vati vanogona kuti tikarongana tikauya semhuri vanotigona kutibatsira kuti tizwe mweya wemwana iyeye kuti zvakamira sekuti zvisinei nesu tosiyana nei nazvo kuti zviine chekuita nesu. Ngozi iyoyo hatisi kuona yakamira inozotikanganisira mhuri. Wai musina mwoyo nemhuri dzenyu ovha ngozi imini? Changamiro wangu handisi kumboshora handisi kushora baba ontaonia handiboshori nezvemuri kureketa hapana chindinoboshora kana pishanga hatizodamirai murumhanya hatisi kuti muri kushora ba hamucontribute hamusi kubatsira hamusitori consent muritori warid kuti vanhu ava vari kuda kufumura zvinhu zvehedu zvokumusha kwedu. Mirai spera poko manhu ndabva nemikari onaika matara yakatatanga karya mukaona tichuya munomuka tichuya kuda kukubatsirai but mukatadza kupangidza mwoyo wekubatsirikaka tinosvika pakukusiyai makadini makadaro. But zvendurutaura ngezvoti handizodi kuti izodzi nyaya iyoyi vanhu vane makuhwa onzi imi nyaya yakuitika yakamboenda kudare kwaSaurombe ndoita unga ininika panonga pazofa anhu 10 manje yozi muri kuona kufa kuri kuitana panya nyaya iyi yakatomboenda kudare mambo wacho anonga akatoitadza ikadai yakatosorovheka kudare ikoko yakadii. But you are not complying. Hamusi kuda kutibatsira, you are not even contributing. Muri kuda kutoti muone kuti isusu tine information isusu kwedu hatitorina matambudziko iwayo ende mimi ndiri kuona kuti kwenyu hakuna muri anhu echechi chiendai kuchechi muende kuonamata. Nyaya iyoyo takusiyana nayo adzumbururuka. It's unfortunate. I don't know how best to sort out. I thought kuti ari kuuya ari baba ka achauya ari baba ane bhegi robaba achimiririra mhuri, but ndi baba vari kuuya kurasisa dare, kurasisa nyaya yacho. Imimi I don't know kuti munenge makuda kudii, asi inini maonere ndandaona kuti nyaya iyoyi kai ane manyoka ndiyo unorara kudhuze ne do. Nyaya yakasumudza mwana ushu kuuya iye achizodzoka achienda ona baba ake achitaura kuti takapinda umba muno tikaisa mari muno ndinazo zvese zviri panapa izvi apa aidzaida kuenda kumazoe. That's when I asked him and his 4 other brothers fixed on a young brother who was ill for a period of time would drip blood from his body wairwara achibuda ropa mumhino raidzadza 6 mabucket. Hamuna kumbozvizwa? Raidzara 6 mabucket and would run on foot at a speed. Mune mwana aimhanya, munhu iye aimhanya over 100 kilometers per hour. Dai iri motika inenge ichirova 3000 revolutions per minute. It's a half speed yendege. Munhu waimhanya 100 kilometers per hour. So we consulted the Nganga Mbuya Sugar, who identified an old coin my father swallowed after about 30 years. And my father was not aware of that coin. He was told by the Nganga to take 25 cents, which was used to fix you to Uncle Pensera. First born here, Joey Romakanganise, by leaving the 25 cents in the house. Upon leaving the house, after leaving the coin fixed on his wakava cover instantly. 2 days later, we informed that Joey's mother had died and we did not attend the funeral. Fixed on upon recovering, he proceeded to Marudea in Mozambique.
atorikavha ngenyaya yekwenda kwayamba kunyuma yenyu 2 days later rasiwa. Tinayo information yese kuno. Hatinei nekuswera kuti tetuda kweza kuti kubatira but mukada kuti ita mabenzi muno mukatiswereri izvo zvamwe taane nzara isusu. Ndaimba kwenyu tiri zvinotitetemesa takaona kare. Wanga urida kuti udiwe. Muri voti rupengeri information yese kuno. Aingotaura ndichiti Naiga wapedza iwo badzi nazo order. Am I still spared without protection? Ndakumbira dare kuti ripirukana kutaura naye. ndizvozvo. So I need to be protected. Iwe muri chii? Ini ndiri umwe unozi Mashanganise. Muri chii? Nditori mwana waMashanganise inini. Iwava Ivava. ndibaba. Baba. Good. Uchiri ipapo hako. Uchiri ipapo. Do we have another Mashanganise here? Yes, we have this. This is Mashanganise. Sumukai. Mashanganise. Sumukai na Mashanganise. Sumukai na Mashanganise. Sumukai na Mashanganise. Right. Order. In short, ana Mashanganise nyaya. Nyaya. Ndiri maameka. Ndabvunza pakutanga izvi. Ndabvunza kuti mauya mwedu mwangu. Ndabvunza kuti ana Mashanganise mauya ndimwi mwega muri peri mukati ndati baba ndaenda kumutani muningina ndati baba Mashanganise mirai musataura ndichitaura mwaida kuti ndimutani. You are almost age yababangu saka ndaenda kumutani baba imakomana akomana konaika hatidi zvinhu zvakadaro. Okay, fine, it's okay. Imimi hedu hatichadi kutaura nemi. Imimi henyu aMashanganise musasataura bai. Handichina chekutaura nemi. I'm disappointed in you. Handichinaba. Imimi yenyu ndaisiyira pakuti nekusingaperi garai neinformation yenyu iyoyo murida kugara nayo. Handichadi zvinotipedzera nguva ona ikotapo. Ana mamirai okay ndichabva mumukana. Ndoda ngokuadrese ana Mashanganise. Muri Mashanganise muri chii? Muri baba futi. Muri mwana. Then another Mashanganise uri chii? Mwana endi. Muri ana baba. Muri aningi naye. Nyaya tiri kutaura naye muno makamboizwayo. Fane nini handina kuiswa kutari kutozoiswa kutoiswa ndizvo Zvinezvo kani izvo zvipakutaura kuti mukomana wakasvikumbatisana kuti kune nyaya yakati mukomana wakasvika rini? musowani akazouya kudaro musi wa 17 akazouya kudaro musi wa 17 akazouya musi wa 17 ndopendakazwe nyaya yekuti wakati ndapobva kuno kudai nyaya iyo in brief hapana waimboiziyapo. Information yenyu yakobudira pane mukomana waka wachitaura nyaya 25 cents. Ndope mwakaizwira mwese. Inini hangu ndopendakaizwa. Andione sekuti pamusoro changu. Andione sekuti vanhu vari kuramba kuti ichi asi tiri kungotaura kuti hapana wakanga achizive nyaya kuti pane nyaya yakati yakati. Ivo murumba ndokwetura kusvika navo ndati mirai. Ndati nyaya iyi ana Mashanganise maizwa kubva kwaita mukomana kudare kuno.
sinzi makabarwa nyaya yekuti kune nyaya yakaitika yemunhu wakabiwa akatsakatika akambotsvakwa. Inini history dzekumba kwedu ndinodziziya inini generally speaking kuzi kune ndandiri mufana asi ndozoti pane munhu wakambokandwa munjanji akazotsikwa netreni yacho yakazoramba kumutsika yakamira madhemu aya emasiwereji ekuyovhiri kuya makakandwa anhu oza kune tumastori twetinokura tichinzwa and looking at the period of around 1965 ka munhu anga asikashayiki bcause varungu vakanga vari so resourceful zvokuti waitsvaga zvisingatauriki ende nyaya iyoyo yaitotaurika at large and imimi mwese hapana wakazvizwa kusvikira uyu mukomana azoenda kuona sabhuka yauya kuno kukudare azobva kuno adzokera pane wakamuona here mwese imi mukono nyaya imi mwakaizwa nani ndozviri kutaura kuti iye mukomana ndiye wakasvike kwani kwaava awatazvizwa imi makazwa nani ndakasvikawo kumba kwacho inini togarisana kuti zokumwe chete makazwa nani ndakasvika pamwe nditosvika ari vama hani mukomana wacho ndiye akamutaurira ndakatosvika achitotaura vamazvizwa achitotaura from the horses good umwe akazwa ndiani ndakazvinzwa ndandiripo pana ava mwese imwimwe pakauya mufana abva achitaura nyaya dzema22 na69 nekumba nenyaya dzekuti ko zvakaitika zvacho paakaurayiwa wakataura here process yaakaurayiwa nayo neumwe wenyu muri ana baba toti mukoma wenyu akauraya wacho baba yamufana iyeye zvaakaita zvacho maurayire aakaita process yacho yakashanda munoiziya here wakataura here mwakamubvunza here usatsanangura ndati process yacho mwakaizwa here hamuna imi mwakaizwa here kutotanga kutozivira pana panapa in short pari kuzi my father Dennis Mahlanganise munomuziya was sent by his uncle to collect fish at the dam. Dennis Mahlanganise. He proceeded to the dam, and that is where Murodini and Stole, he was given plastic bag of fish to put in the fridge. Dennis wakaenda kudam akaenda kopuwa plastic yaasina kuona kuti mune but wakazi mune fish and oisa pai fridge. When my father came back, his friends noticed blood on my father's shirt, which he refused to remove for almost 2 weeks. Then so yadzoka nefish dzobuda ropa. Buruzwa zvakaitika. Akazondotora wakatakuriswa itsoro yakatsvaira. Wakatakuriswa plastic zvikasi mune fish ndodziisa pai. Apa munhu uri pai. Plastic. Uri kuzi usavhura pai ndoisa aisa fish mfridge anhu akati iwe hembe yako inechi ropa akati ropa sitotora sikanzi ndere chakadani sitomboziya akaramba akapfeka hembe iyo iine ropa irorero for 2 weeks ndakumutaurira nyaya dzekumba kwenyu dziri achitaurwa kuno kudaro imwe muri kutoona ungati akati ndableya but ndetichizvisa mukavana ndichitaura mukwatiri maprofit but ndetiine yesi imwe mune makatonyudzwa both mairasiswa. Surprisingly, my uncle who had a grinding mill, the grinding mill started driving in a suspicious way. Uruzwa baba muninaye kutakuriswa fishi aikuya atakuriswa fishika anga ine chigaya. Chigaya chiya chazi chakagaya zvekwamaigaya kudarika zvimwe zvigaya zvese pasi panapa chachatoo chekuachisailo chacho uyu afa uyu purasitiki yauya purasitiki yakabva yaenda kuiswa muchigaro
chigayo ichocho chakagaya zvokuti hazvinesaka nearungu akati apa pazoita chigayo maiswaka munhu kaya kaya manje muruzi wako yakapera nyaya yacho. When my father turned 18, baba akasvika 18 years and started working on his own, doing his own things, including driving heavy vehicles. I drive amagoyetika my trucks, then Suya mines. And on the day in question, he wanted to proceed to Mazoe. Wanga uita zvinhu zvanhu zvake apa wanga tisenzana napauna achiita zvechigayo zviya bvazosvika pakuti aini ndauda kuita zvanhu zvangu akudriver zvimarori nei. He wanted to proceed to Mazoe for own business whatever. Then uyu mwana ruti I stopped him from proceeding to Mazoe. That's when I asked him and his other 4 brothers and fixed on my young brother who was ill for a period of time. He would drip blood from his nose enough to fill 6 buckets and would run on foot at a speed of around 100 kilometers per hour. I was told, I knew my base are reading about a moon, 120 liters. The blood. Urukonangozi kuyakabvira achimhanya 100 kilometers kwamutare. From here to Mutare munhu iye unoita about an hour. Ngozi dziri kwenyu kwamahlanganise dzemunoda kuvhara. So we consulted Nganga, Mbuya Sugar, who identified the old coin yanga iri in my father's wallet. That was 30 years later and was not aware of that coin. Baba haanamboziva kuti muwallet coin irere rakazondoiswa muwallet. Baba kwakugara newallet necoin muchikwama asingatozivi kuti muchikwama imomo mune coin. But pawakazoenda kunganga rataurwa avhura muchikwama makazoonekwa coin iya ririchi ero murikutaura neraro muri kuroona ungadiki coin iriri coin rakakora irori. He was told by the Nganga to take the 25 cents which was used to ndorais akagadzirwa ndiro iye. It was meant to fix him to angle pen nzera mamboitaura ndokurakazoenda first born Joel Mahlanganisi by leaving the 25 cents in the house. Upon leaving the house, after leaving the coin, Fiction akabva ari cover ipapo pakasiwa coin mumba mwenyu. Fiction wakabva ari cover. Wanga achimhanya 100 kilometers achibuda 120 liters blood. Udzai umwe mugomo. Udzai umwe 6. Pozotozvunzai kamwe kabhaketi kadoko munhu uyo achisara aripo. Mukamuti ngati mubate ka motika dzaisara. But 25 cents yaiswa mumba mwenyu mumba wechechi. Maybe ndiyo nyaya yekuti akatoona kuti unge wechechi yapera mufana wakabva aita bho. But achingopedza kuita bho 2 days later ndo pakafa mai yenyu. Uyu mufana achipona mai achibvafa. Musina kuodozwa kuti chii ngechechi aya. Imi muri kuita zvechechi kakukuru kutorohwa dziri kurohwa ikoko. Hamuzi kuda kuzviona about Fiction watopona mai edu abvafa. Hamuzi kuda kuzviona kuti mwakazviona. Hamuzi kuda kuzvifambira ngokuti maidi kunamata. Nanhasi muri kundonamata. But ngozi munayo. Then Fiction upon recovering he proceeded to Marudea kuMozambique. Wakabva atoenda kuMarudea kuMozambique. Atoona kuti ndikama nditamba nana aka. Ndikarohwa futi ndiyo 25 cents. Iyo zvitochitobudise madhiramu matatu eropa vaatotisa. Saka order ndakapa ndeyekuti proceed to Chief Musha to summon Headman Satia and the 2 others to proceed to Chief Saurombe on the 17th of August. Wazvo. Saka, in short, it's part of the information yetakatora paina pane nyaya dzimwe dzanga dziripo ndo yakauya ichiripotwa pana Sara Masiya sister waGodfrey Smartha something okay akataurawo nyaya yawo
me saying, son, they complain and okay, fine, okay, it's the second and third. So I don't know, you know what I wanted to say is, Akomana, Murano Akuru Muraba, Ingozi, Yemusina, Amuna Kuipara Ngozi, and when you Mam Sadimato Baro about 1965, and when you Mama put Ruzona, Kuputika, where and I go Budira. Segura wao ya wuti taura da imi mwazo muribo dozo ndataura kuti makatoda aroseshe mune imimi munoda kuti munge maamuru totaura kuti aiwa nyaya irikai hati inini ndiri wewe nyuma yanganisi ndaiti mwese kudai nende inini ka dozo kuti chii chakaendaite bozi zviro zvakutaura pa zvakadini zvakatoitika inyaya iri kutonaretwa zvakatoitika munhu akadzitora pichi zvakadai ngazvisikomisiri dzingazvii unoza zvingacreata kucreata toti kucreata mufana uyu toti akupenga mufana uri kupenga here pemakamuona achitaura ari kwana wai uripangidza kupenga its okay fine imwe ndaumba mukana ndimamasuda ndazopanika I was shocked. I thought he's alone and then I also thought thank you Honorable Chief. Ndakatida kuti tichi zvatauya kudai yes tikadaro kutatadza kunyazonzwisisa kuti vanhu vanga vachidiwa kumberi ndivanani, but however because titoripo sure tauya for this matter. Tauya for this matter. Issue like myself inini hangu as a person handina kuinzwa nekuti ndakatonzwa kuti kune nyaya yemangarwa and the like zvinhu zvekutongopinda paindaneti ndopandakaionera paindaneti. Asi ngatichitaura mashoko anoti as we appear before this honorable court hatisipo kuuya kuzopikisa kuti zvataurwa zvisizvo kana kuti zvataurwa ndizvo, nekuti ndoda kutaura ndiri mushangu dzababa nekuti tikatauya tinofanira kuvagaidha pamba zvinenge zvakakonfyusawo. Hatisiri kuti pane munhu ari kudisputa kuti zvakamangarwa ndizvo here kana kuti hazvisirizvo. Pese paitike chinhu one has to prove a prima facie issue against somebody, ndochokwadi ichocho. Now nyaya dzese dziri kutaurwa idzi, mukomana akauya kuno unozi David, inini handikuriri inini ndomukurira zvakanyanya, yet baba anozi Dennis ndo baba angu mukomana uyu. Asi pane zvimwe zvinhu zvandiri kuona sekuti whilst chokwadi chichigona zvacho kuita prevail nokuti chinofanira kuchingobuda, imwe information iri too manipulated to the extent yekuti inopeisira yoita sekuti vanhu vakurasika direction. Kufa kwemunhu hakufadzi nekuti isusu wokutourayiwa futi hatidi. Kana paine chiitiko chakaitika mukati memusha wedu, ndosaka tauya sochizwa, ndosaka tauya pamberi pedare this honorable court itibetsere on how to proceed. Ndosaka ingenda zvijaura tiine muono unoti hatigoni isusu kuti titi zvakataurwa izvo hazvisirizvo, uye hatigoni kuti titi uya wakupenga kuti isusu we need to remain neutral. We need to remain neutral. Tonzwa chokwadi kuti chokwadi chiri kuti kudii, right? Kuchinzwa ndo, that's why we are here, Chief. Mauya kunzwa mauya kozwa zvakaita chiri kuitika nyaya nyika. It could be a word of mouth against word of mouth. Or maybe I do reciprocal. What I'm saying here, hatina nyaya iri kuda kusungwa, hapana wakasungwa. This is a community court. Pakutika nyaya yengozi kubva kwana sekuru ava ichibata imi. I am happy kuti mwana wacho wakauya achizotaura uku, mwana uyo mwana nyaya iripo yanga iri yekuti tionesane
taonesana isusu maonero etinoita nyaya yakafanana. It's just unfortunate kuti baba enyu ataura kuti isusu zvedu isusu ngezvechechi chete hatifambi, because ndikatarisa patakaita nyaya iyi it's 2 weeks ago pakauya David. It's 2 weeks ago. Yaita 2 weeks ago, chances are iye akakuapproacha maybe second, third day after. It still means another 2 weeks ago. It's more than 10 days and stuff. What you is Mashangani, what did you do? Is it the Mashangani? Yes, Zurutaura, Zuti, Irus Gudari. Kudare, Musazoti Takasunga, Atina Kumbosunga, and it must want to Tauranda would dismiss about, and I knew Bagwan. Taida Kukubatsira said that because issue hamu goni kuno garapasana dzumburira ramashanganisi pasi pemuti kuti ngatiripirani. That's why mauya kuno isu state iripo community court. I was expecting to mashanganisi kuti changamire nyaya iyi hatina chokwadi, tiri kukumbirawo chokwadi. Information yatinayo is limited. Hatina here nzira yemunogona kutibatsira nayo sedare kuti chokwadi chezvakanatsa kuitika chibude, kuti zviri zviro zvakatoitika tine urombo semhuri, zvinhu zvakakanganiswa nemunhu asisiripo. Hamunawo here nzira. Inini Sachangamire ndoona kuti nzira handina here. Zvekwadaro ndine vanhu vari pano vanogona kutionera, vanotibatsira, vanogona kupa advice kuti nyaya yenyu nhasi hatigoni kuti tiite izvozvo, kana kuti tinogona mwakagadzirira here, tinogona kuti isusu mweya wemunhu wacho tomufemba otaura nyaya yake yacho zvoonekwa kuti ana mashanganisi havana chii kuurayiwa. Ndakadii hangu, sorry, garai pasi, ndakaurayiwa hangu asi havasi vana mashanganisi ba, wasiyei wakadaro kana kuti zvakadai, because inyaya yatopo yetiri kuteka lightly. Ndo zvindataura kuti baba ava ndaita challenge yavo yekuti semunhu mukuru he is not compliant, he is not willing to assist, he doesn't want even to know kuti nyaya yacho yakadii, because ari kuiona iri sensitive before Jesus. Ari kuwanza chiKristu, isusu nyaya yedu iri yeuroyi rine kubhinya nechibhoyi chekuromba. So he is disassociating himself kunyaya yacho in a diplomatic way. Zvaonekwa nedare rese zvendaonawo. Me thinking kuti is alone, nyaya yanyu ndandatoidismiss, asi ndazenge ndaisiya pakuti murume uyu muchazomushaya. Uyu murume wakagara apa uyu muchamutsvaga imimi, ende potse muchazodzoka futi nekuti nekuno inaduzomuona ba. Ndopenda ndiri kusvika ipapo because hamusi kupangidza cooperation yekuti pani muri kufila kuti nyaya iyi ngeyawo ndo akafirwa apeno hawo. Saka ndandawadismisa kuti mimi baba, sorry, marova yenchechi endai henyu sekuru Dzumburu mwakanyura handiwo bani haiti zviro zvakadaroba ngechechi mwandoazo ati mhuri yenu yese ngechechi. Saka imwe mwarasika ndanda kuti mudismisa kuti mwoenda henyu awotoenda totovhara dare ndobva wasumuka. Aida nhasi unoti chikutomboenda, nhasi chikutomboenda, ngoti ndazokupai mukana wekuti ndiita interject, asi ndaida kutaura ndichiti pamusoro iyi ndakona kuti zvimwe zvonoka tiri kutaura, asi nyaya dika pane chitenderere chaakubuda. Chifu ataura angati muchatsvaga sekuru aya, avo vadzumburo vakati ngatisiyane nazvo izvi nokuti nyaya yengozi haiiti zvokuchemerwa, haikumbirwi. Saka zvazviri muchidimbu zvakafanira nokuti kana kunyamboenda nokuti hapana nokuti mimi wacho chemunoda kubvunza ati ndechei, chamuri kuchemera ndechei.
Ngati kuti patena ikwala dai kupera. Une problem. Nyaya na mahlanganise yakanaka pakuti iri kunetsa munhu. Isiyei imwe ishupe iwo. Thank you, Imwe Chief. mogara henyu muchiona TV. Thank you, Chief. Ndiri kuona sekuti vanhu havasi kunyatsa kuvision yekwandiri kubva ndichienda. I know where you are coming from. Yes. Anhu ari kukomenda pa response yaenda kuitwa baba enyu in as much as vari baba. He was just becoming and becoming. Hana chaabatsira baba kubuda kwawo ngekutoti ari kuvhara nyaya ende ari kutoti yakambobudire nenzira yayakabuda inyaya ngekuti ambobvunzwa kuti iyeye munhu iyeye akaita problem wakadini kumbonga akauya kotaura nenini takataura nyaya yacho asina kuswera ukona saka ane kakunga kuti munhu iyeyeka nyaya idzi dzemwabvunza kudare kunoku munhu kana chifu ndopenda zoti ndaukarei nyaya saka ini nhangu ndakudzosera hangu kuti uri kuona bhozi imwimwe zvanga ari kutaura mazvizwa izvi was he cooperative pertaining to the issue? Let's be frank, Ndibaba, was he cooperative? Actually, he was not. Thank you. You can go ahead. Yes. If then this honorable court allows me to proceed, You can. I will submit the matter as follows. Right, no problem. Issue iri apa ndeyekudai. Atingaiti kuti titi isusu nekuti mwana wakauya kunoko. Haasiri mwana wedare rimwe. Mwana wako mahlanganisi. Handiti? Vamwe vanoti vamwe vanaso vanogona kuti pasvika visitor mweni wafika unokwira pamusoro petable kuti umurove kuti mwene atiya zviro zvipanapa hazvina order. However, this is a discord. Asi tiri kuti isusu nekuti zvataurwa chinhu chinonetsa ndechekuti as much as tichiunderstand culture nyaya dzekuti kune munhu wakaurayiwa and the like handiti ka tinogona kudziti ndinofunga angave manyepo handiti ka asi kana tikaita chokwadi tikachisiyira panzira chinotipedza munopera handiti ndizvoka so inini ndiri kuti baba vangu havasiri of course munhu uyauya wabatwa waitwa hamstrung zvaaitwa hamstrung protocol yake yanga achirespecta as a father yanga iri yekuti kana paita dambudziko mukati memusha we always coordinate tinogara pasi totaura and the like hatisi kuda kunyanya kuvashora stereki nekuti because vabatwa hamstrung. Right, okay, fine. Muri ipapo David akabva ukoti kuno 2 weeks ago there was enough time yekuti maigara pasi nenyaya yenyu sana mambozi mwakatoisvikira ava vari kuti takatosvika ichitotsva from the horse's mouth. Hamuzi kudiscussa issue iyoyo. If you had discussed about that issue kuuya kwamwaita munomuka you would have brought a different statement altogether rather than the one we are getting. Imimi murupangidza kuti nyaya iyoyo makati taakuisiya you are forgetting kuti ndenyu ende mwatoya muri kuti chief wacho ndiri kuona kuti attitude yatoya yangeri uyu chief wacho you are bringing in the same matter diplomatically uri kuuya statement yako in as much as you are trying to dilly-dally with it uri kungouya futi uri kuside kwani kwababa in short hatichadi kuti not direct that in a way yekuti anga ari kuona saizvozvo ndiri kutoona kuti imimi ana mahlanganise imimi nyaya yenyu takuhijack in a way somehow kuti tisaramba tichipedza nguva. I am happy kuti muripo mamwe mafamilies. I thought he was alone. You need to sit down. Thank you so much. Handineni nyaya dzenyu. Nyaya yenyu chayakaita yaitika yakauya kudare kwangu. Ini handitombomuzii nekwemunobva handikuzivi. But nyaya yenyu yakauya kuno. Inini mandate yangu yandakapiwa napresident ndeyekuti I have to preside on all matters that are brought before me.
handiti baiwo yako haina basa. Pano wakatoya achitaura yemaswiti munomu, umwe akauya achitaura yehuswa, umwe akati ndine mabhegi esimende mairi nyaya ya82 yemabhegi mairi esimende. Munhu iye akabhadhara daira $40. I mean, akauya kumhangara nyaya ye2 bags dzesimende dzinoita about by then $16. Asi iye akabhadhara mari 40 yekumhangara. Ndinotoita nyaya, ndakatoita nyaya ikatoitwa ikapera. Saka munomunoita nyaya dzese, musazofunga kuti ndokara nyaya. Ndikatoona nyaya ndinotoona kuti nyaya iyi vanhu ava vari kuiteka lightly, vachatsvira apa, ava vanhu vari kudai. Saka ndinoita dzese, choice iri kwamuri. But I'm happy kuti you are there as a family. Baba yenyu acho munawo, imi muripo. Devi uriko. Vamwe vanhu vekubvunza ishi iyoyi. Kune tumadhara turi kumaraini kwenyu. Ruzwa. Tunoidini? Tunonatsa zvimwe zvemuruda bhodzi ndanda kuona baba enyu anga akubvunza. Isusu mudari kunga kuti imwe how much do you know and why are you so interested? We are not. But nyaya inenge yaripotwa kwendiri inini ndinotonga. Ndikaregedza ndinodaidzwa kuHarare kuzivo wesaurombe takakusaba uzwe nyaya. Muno matitongi tinoenza dzokai kumba. Chechi yakanaka. For your own information, tese tunoenda kuchechi. Ende Mwari ndiye unogadza mambo. Mukaerenga ana King David, ana Solomon, ana Mwari ndiye unototi iwo munhu iwo wamambo, iwo wazvidi, iwo zvakadai. Saka chechi yemuri kunyanya kuimba rwiyo nezvayo titoriwo muchechi mwacho tinotonamata. Mamuri kunopeta tanga kuti mazoya mazwa muchidini? Ya musanyanya kufunga kuti bai munhu ndi mwega munodini munonamata. But hatingati zvinhu zvaitika zvisi kuitika musi. Chechi inombomira mbichana. Chiwanhu onekwa. Kuchechi kuya kodzomwa kana kutomhanyisa dziri ngani. Tikabva tatsveta izvi ngechechi ka tichazondosara nechechi yacho ka muatakwa nechiwanhu makahwanda kuchechi. Chiwanhu chinogona kuuya hachiregedzi. Endai semhuri nyaya yenyu at least maakuiziya. Awa sekuru maakuadini maakuaziwa. Kana mafunga kuti manowirirana kuti nyaya yenyu you can sort it out amicably, moripirana ikoko handuri kuti ngara mabvu. Kana musina after madeliberations enyu as family, inini sinzi nyaya yenyu yakuti inipeni chendisuna nechekuzi chifu anokara nyaya ina nkari nyaya yenyu pane chida kumubatsira. Muri kuona kuti kubva kusenu svike zvanambendaulanji kuita kuti ndione kuti nyaya dzenyu kamese ndati pahospital unodairo usvika pahospital wapa number 2 number 3 wozvaona madhoti kuzi tavhara iwe wafamba 5 kilometers kuuya hospital. Unenge uchida kuti kana ukazopuhwa kapakiti kemapirisi unoti ndadini ndarapwa. Nyaya yenyu tangoitora we are not interested too much into it kana kuti tiri kukara kana kuti kudozwe nyaya dzemumusha mwenyu. Ndiri kuona kuti panenge paine kaelement kekungoti nyaya iyi in as much as yapinda mudare yaifanirwa kunga yakaitwa tiri kumba. But ndikada kutarisa period yakabva Devi kunoku nanhasika pane 2 weeks hamuziuda kugara pasi ende maamuda kuchogara pasi. You brought in a negative attitude when you came. If you had taken this matter the way maifanirwa kunga makaitora inyaya mukadai makataura naye pasi. But nevertheless chendai muchigara pasi kuti mwada kudaidza Devi momudaidza mopedza. Awa munosiyana nawo tokupai next court date musi wa21. Kana muchida kuti muuye tibatsirane musingadi regedzai muwa mwaenda uchechi muite zvekuchechi. Ngokuti kunoku manje kunoku mukauya kunoku
munomu hatitaurirwi zvekuita. Tikanga tasvika papoint kuti tinosolva isu tinousa method dzese dziri applicable. Tinogona kuusa chiprofita, tinogona kuusa chimanga. Handine power yacho inini yekutoita zvinhu izvozvo. Nyaya yatinenge tisingazoringe kuti munhu anenge kutanga kuti isusu kwedu chitendero chedu inini zvavazonai handisi kubvisa bhutsu inini zvakuzoridzwe ngoma inini. Mwaona kuti imwimwi nyaya yenyu hamudi kuti isangane nechivanhu, muri kuda kunga iri yechechi iri straight. Isusu munomu zvechechi tinoita, zvechivanhu zvacho todii kuti but tikaona kuti zvechechi taita hanzi hatizobuda dhewei tinoapply chivanhu. Hatizodiba kuti takaendeswa takafoswa marights edu tozotanga kuona hani mwatotaura zvesocial media tozotanga kuburitswa mapepa tautaniswa maimeji kuzi mambo wakatimanikidza. Imwe mwana kuti nyaya yenyu munodzoka kuno uchiziva kuti tinenge takusolva that issue the way it's supposed to be solved, not the way you want. Tawirirana kaipapo. Saka tinenge takukupai date remusi wa 21 September uno. Mouya pana apa 8 maapo. Imwe misekuru munouya. Kuti paine wamunenge mauya then that's okay. Unouya usaramwa ba. Sunday Sunday. Unouya wakatoshinga. Wakauya izvozvo wauya toda kuti tichipedzisa. Nyaya yaitika apa pange kuti ana mahlanganise nyaya iyi. Chances are they were taking it lightly. And I think this time wanga wasikuzi. Urikuona kuti vanhu wanga fakati chii? Pakabuda nyaya kuti ndasungwa. Ndio yakaenda sokuzi nyaya yakauya Deva achidini? Achitaura ndasungwa. Urikuona kuyembe? Imumva wati toda kuona mambo wacho. Unoda kutisungira nyaya yeyi nyaya hapana wakasungwa. Takatokusamona kuti huyai kune nyaya yerutauro. Sekuita kwetaita izvozvo at least mwane picture yekuziya mamiriro ezvakaita. Havana chavari kulema havana. Tinoda kuti mauya imimi togara pasi. Pamwe hazvitombodi zvekuti tinoswera kuzotsvaga vanotibatsira. Mukanyatsonogara netumandara netuchembere turi kumaraini kwenyu imi vana mahlanganisi. Information yese inodii inobuda mobva mwazotoya motipa rakadii rakazara. Rusesa handisi kushori kuti muregetero wamaita wese wakashata. Ndofunga uyu wade kupabuda pichana. Nyaya yaita ngeyekudai chanyanya kundinesa chidodoko basi zvese masoko akanaka ende ndanofane kuitya kuti ndayakashata musi. Nyaya yandinesa ngeyekuti hai waifane kuti ati dai kuri kumatanga mwaerengezve mwazoerenga zviya izvi. Ndingadai ndisikazoguma apapo. Ndangatiide kuzwa kuti iye wacho atsanangudze. Asi mwazoende koerenga kwaamberi manje zvaakareketa. Izvi zvazviri zvangu. Ndaikatotore uyu izwai. Ora izwai. Munhu akauya mudare. Uri kuona kuti uyu wakauya akataura zvaakadini. Ndichibva ndanyora. Imwe ndandiri kudawo kunyora zvanhu but zvese zvamataura hapana chendanyora. Because maamuri kuti jamukarakata amuna zedwe vaamuri kutobvunza kuti zvino kuti zvakazodai saka izvo zvakazodai izvi hazvinyorekiba haiti state uyu wakauya kodedemura kuti zvakaitika ngezvakati baba angu akadaidzwa ari kutoita zvaari kuita akaziuya utore fishe endesa ufirije enda wodai saka tatisinei nestatement iyi bai petatiri ngepecompliance yekuti right changamire ndau yainini nyaya iyika takazombotaura naye mwana atinoona sauzwa zvakakwana asi tinoda kuti tibatsirane mutibatsirewo takutotya because ingozi tizwisise kuti zvakadini tisira nyaya ingadai yapera kare but manga muchidaida inini ndobva ndauzosvika pakui ndandatoidismisa kuti endai henyu imimi endai because ndanda kuita kunga ndiri kutsvagei saka imimi tinomubatsira asi tinobatsira anozvidi chiendai mogara pasi nevakuru vamwe wenyu vari kuti imi tine nyaya yakamira so unozwa mwe munhu akuseka kuti
afana imwimwi mune raki unga muchitoripo imwimwi dzakatamba ana baba enyuka hadzinaomira musha zvakadai muzodutenge kuti but mabva ako izvozvo musina kuzviita ndakukupai nguva chendai moita izvozvo musi wa21 toda kuti mauya musi wa21 mutipo statement nhasi zvese zvomatauraka hamuna kutipa statement manga kudzvika kunga kudaidai saka tabvata hapana ndangonyora kuti Joel Mashanganise has responded to the matter by paying $20 naira and leaving a balance of 20. Saka izvozvo ndakunyora kuti case further adjourned to the 21st for verification. But kuti nhasi tapedza nguva yetaita chetaita nenguva yetapedza yese tapedza nguva mahara ende tei tisikazvidiba izvozvo zvinotidhurira nenzara futi. But honai tiri kuti ndikadai tangoti gagaga asi asinoda kufosai kuti bvumai kuti zvinhu zvakaitika chendai modhiga mobva mwauya imwe munotoya muchitota kuti changamiri tauya tine nyaya chitibatsiraiwo pane munotidaidzira uye anotibatsira nyaya iyo ndozvendandiri kutarisira ende ndozvendakandotarisira togadzirisa mweya wobuda mweya wotaura kuti ndiri pano pana anhu akafa 4 consecutively about 2.5 months 3 months interval within a year anhu 4 akafa but tauya munomu takafemba mweya wemunhu akafa akabuda akati inini ndakaurayiwa zvakati ende nyaya dzekuuraya pana wakauraya munhu pamwese zvakaitwa kare zvikanzi ndiruda mombe 5 that's $1,000 asi pafa anhu angani mamwe mangozi etinodrega tichitsvetawo kuti tichifunga kuti hapeno hazvidhuri anhu iwo wakubva paakabhadhara mombe 5 idzodzo dzikatowanikwa kwedzakachipa maybe $800-900 at most about 1,000 or 1,200 but vanhu 4 wakafa in 1 year vanhu vaona vanhu 4 wafa kwati ngatizwe kuti chi kwakuzi tinoda mombe 5 zvinosenzi wenyu mwana wafa awa wafa uyo wafa makuva aita rai kwakutanga kuzibhadharai mombe 5 iyo zva zvichamisi kuti une 10 imumba mune 20 imumba mune 10 uyo une 15 kwangurungoti shamwari iwo kudanga kwako hunza 1 iwo hunza 1 tiripei ngozi ndo zvakafanana neizvo zvizvi chendai mouya nokubatsira okay alright urubatsira nesu tapota hatizvikuziya asi tine chikumbiro nekuti tiri kutongoya kuno kuzodetserwa ndizvozvo mototitsvagira unotidetsera the present persons vari before this matter are now conflicted tinenge takutokumbira dare kuti muchititsvagira the neutral persons. Thank you so much. Muonana nauyo anogona ava vanga vari muno you might well think kuti watozwa hazvizotibatsiri whichever way ane amwe anogona kuonekwa imimi wacho kuti painewe munonga muchitodiyo isusu munomu chemunoda kuziyaka in as much as people would want to think kuti munoitika something mukabuda kunze muchinofamba ndokwemunonyeperwa hapana munhu unopinda padhoo pangu apo unonyepa muno mukaona munhu unoda kupinda muno machinyepa mukamufonera unozwa chiti kwaitika rufu hanyichaiva hamunyepwiba muno mandinyeperwi saka wedha munhu iyeye anga ari muno kana kuti hamuna munomu hamutonyepwi ndino hazvitoiti izvozvo because zvinhu zvinonga zvakarongwa zvitori pamutemo tinomubatsira ndaide kuti aikwa mashanganisiro akaita adiki endai mundobvunze nharaunda akaita akuru emunondoona munozwe chokwadi nemasupa tsvakaiwo tumadhara tumwe so unotanga wakape supa usakamhanyira unotanga wakati supa kana nekamusoro kembwa unotuziya kamusoro kembwa kanoite 50 kared bottle
kodirwe kuti zvikasike kukatidzwa. Neanza dzinobva dzatobuda amwe anotobudirwepo munozwa anza dzedu. Ndati pane pekata kugara naye takumirire motikari yekuuya uno. Pakauya mushaka kwaumweni wakauya nyaya tinoiziya anhu angatofire mabasa. Kuti musaende kumabasa zvakaimwa nawo. Muruzwa. Iriko. Ichokwadi mutape changambira wangu. Ichokwadi inini ndangada munhu asi kuziye kuti hai munhu wakaurawa muzi mwedu kutange utozvizwa izvo waitsvakwa takatarisa ichizwa takavisiyayo $20 yasara.